Amen. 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 Midlands, oye. Oye. Ngoba, oye. Oye. St. John, oye. Oye. Tine nzara, ere. Sure. Zindula nzara, shoko kwete nzara, nzara. Amen. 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 Regirai ndi tende Mariwa mtuma St. John wa tende ra 2024. Tisanganiswe kuno kumkopa 14, I believe. Mukana ndatenderwa na kumkopo ne utungamiri wose regrindi remekeze kwazisane kutenda wakatumwa pakati pedu yorudzi rwedu iwo wakapiwa simba namwari rekurinda mweya yedu kuti kumbirira kumadzinza uye wakaita tikuone uye nekupfeka jira jena. Tinoda kuwaremekedza wariwo founder muzodziwa uye ndiwo zvakare president wevicz Dr. Pjub Mapiza ndiwaremekedza mbiri yaJehovha Mwari. Amen. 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 Ndinotenda kuti Midlands iri pano wakuru nevadiki ndinotenda zvikuru Global was your panel kuno kumukopa ndokutendai hakuna mwari wema youth dai ngwari wega otherwise this number suka pano asine kuda kuti yangonzi nguwa chete yewe chidiki asi hazviri kuti mwari ari pano ndewe ma youth. Amen. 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 Ndinoda kutenda mashoko ose andanzwa ndisina kunzwa kubvira zuva rechishanu ratangwa basa wakanangana nevechidiki ndinotenda zvikuru sei kuti goneswa ikoko asi chinhu chimwe chete chanditibate zvishoma ndamira pano uninvited asi ndinotenda kuti zvamwari hazvidi invitation nekuti unogona kusaziva kuti ari kuinvita ari pana mwari wazve. Saka zvakanaka kuuya kuchechi uchiziva uri kuimba. Amen. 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 Pendasvika pendakambosvika nezuro ndasvika ndobva ndaona hazvisiri zvinge ndikutarisira zvanditi disturbe zvishoma maybe tingatadzairi kuzvinzwisa kuti sei ndadisturbeka. I got disturbed. Saka umwa vasisi muda ndakuonai muri kunoku ndati ndizvo here kuti umuma hamusisimo maakuya kuno ndati saka mwari wacho wemayouth wacho arikuda kuti waende ipapapa kwete umumu. That was my question. Ndabvunza kuti saka ndizvozvo here izvezvi zuva iri muri kurida here musi kurida nai ndopakati paita disturbance yangu titakuenda yedu ukuko asi kune zuva ririko. Saka mutumwa St. John ati we need a roof above us nekuti mwari haangori chete kana muchirohwa nezuva so ndopaanouya mwari chaiye chaiye ndo saka ndinoramba zvichitaura mutumwa St. John. Amen. Amen. Ari kuverenga achiripo here? Uripo. Takambonana kumatopo ndine zuro. Yeah. Takambonana kumatopo nezuro. You are most welcome. Ngatirambe tichingomhanya mhanya nebasa irori zvinoita kuti tisimbiswe mati chinyi chakuunganidzai panapa werenga tinzwe nekutaura tinzwe kuti zvanzi kudini. Haleluya. Haleluya. Amen. Heal your spiritual journey with mutumwa St. John. Murwendo rwemweya tina wamabhiza tisanzvenge pakutaura kuti wamabhiza nekuti kanzvenga chete tinoramba tichifamba asi tiine kufunga kuti zviri mubhaibheri ndizvo chete zvinaana Abrahama ana Thomas ana Peter asi wamabhiza hawapo. Amen. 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 Chendinofarira timu yenyu ndechekuti inini pendakatendeuka 1988 handina kumboona pakanyorwa Team St. John. Handina kumboona zviripo izvo
Saka ndati rwendo rukutaurwa rudzokora futi. In a spiritual journey with him, Thomas and John. Sagando Pendona Guti, Doku Kura Kurkitika, Mimba Mari, Zeke Zisipozapo, Munamari. Izozo those and Dinon Zwa and the Roparangu, Dinon Zwarichi Tambanuka, Nikuda with him, eat him me otherwise at Dadum Boinswa, Makuria and Mazuaya. Dinangara 2017. Takanzi futi spiritual keeping. Tilpa St. John's City. Tenga isika mwenye St. John's City. Paito isipa Jerusalem. Zato kumira ipapo. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Pane kuma kukura kuri mamu St. John. Kwetisi kumzwisisa. Kana kwetisi kuona kuchibatika. Nekuda kuchitenge tine kufunga. Nekuma kutarisera. Kwetina ako. Kusina. Zakati mirwa mtumwa St. John. Amen, amen. Amen. Kati mbombele mtumwa St. John. Se indiru kudaro nekuti indiru kuona shanduko ya kakura. Asisusu tirukura mbatishungo zii. Isa kusiriko. Kudirechi posto richache ya cheche makurayo. Kuyange ndishibiga yoko marange na yoko masowe. Yoko marange ndo wabigira kuti wakataurirwa. Na mwari wao kuti musazo pfeke che green kana che red nikuda kuti pano vari kuuya kuma 1830 asi yakazoya 1985 ndope yakauya yakamirirwa makorese yayo saka nichida kubigwa kwa marange. Amen, amen. Amen, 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 amen. Ndoda history kuti iwe metiri wechidiki kuitira kwetiri kuenda kana kwetiri kufamba tizo kuti rwendo irwo rwurwo harusi rwendo rwakangorongwa na mabhiza vari munhasi memuti kuti ndoda kuti chichi ingoni St. John. Dimari wacho akapupurwa kuna wa marange. Akapupurwa zakari kunani. Kuna wa masowe. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Saka ndinoramba ndishida kutitizokere kumazuwa yayo. Tizo kutipetari. Pasi kungo uisi kwa cheti. Parukusi kwa nekuda kutipani mama vambira haripo. Temi enyu chindaifara ndeche kuti murwendo rwemu ya iroru. Arisu kubvisa. Amai kana baba harusi kubvisa mukomana kana musikana tese tiri chinhu one chifamba pamwe chete asi ndati pano hapana mwari wemayuzi mwari ari pano kwainoti kana panzi pane ungano yemayuzi toti isusu hapasina mumwe munhu achataura panotaurwa nemayuzi chete panotoda futi kuti Johan Mbabatidzi, baba wake Zakaria, wakingo waripo, tichataura edu nezvazvo, tichaverenga nezvazvo, tichasona kuti kuungana kwedu kwetaitiswa, kwetagoneswa, hakuna kungounza chete kuti mayuzi chete. Ipo pano apa kunyange magogodera anenge akagara uko nemagogodera akagara uko. Mupane pemutodikwa kunzi, muone kutembedzana nei nemayuzi yaya. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Saka paina global wedu, che wedu. Baba Mandep. Amen, amen. Amen. Ndoti mundi werengere kuna Ruka. Ruka 1. 57. Hallelujah, hallelujah. Izo. Ruka 1, 57 mukati. Kuberekwa kwemutumwa St. John. Famba. Wasi mkana 57 yoti. Zvinonguva. Zvinonguva yokuzvara kwake yakasvika akaberekwa mwanakomana. Apa usati mwanakomana nemusikana akaberekwa futi kunyange zvei zvisina kunyorwa asi zvitoripo. Ndagurisa tsamba iyo nekuda kwekuti iwe chidiki kuberekwa kwaJohn Mubhabhatidzi haana kukoberekwa chete yega zvino pano vabereki varipo. Saka tichifarira nekutenda kuti kana taungana tisakanganwa tichina vabereki. Wanzo wakangano chete ndo zvinonzi zviya kudza baba naamai kuti mazuva awedzerwe akawanda futi panyika. Amen, amen. Zvorewo kuti hazvishandi kana pasina baba hazvishandi kana pasina mwana. Amen, amen. Amen. Zvoreva kuti uchijambe zvishoma usanyanya kuenda kukure enda pa 67 hongu. Baba vake vamabhiza vakazadzwa nomweya mutsvene vakaprofita vachiti apa pekutanga iri kutaura kuti ndokuberekwa kwaJohani Mubhabhatidzi asi baba wake pakaberekwa Johani Mubhabhatidzi ndopa wakabva wabatwa nemweya. Saka zvinoratika kombinesheni akaka
kana fanga karipo uye ari kutaura asi John mbabatidze vega kana baba wake kana kunyange mai wake Elizabeth varimo kuti vakanyorwa ipapo kunyange usina kubawerenga dzokorana nekuerenga kuti kunyange uchitane nerimwe zita unonzi ani urube kutanga tanatsa taura bawerenga panatsa tanatsa apa Zilizi sabani mukati yati Zina baba wakela mandapu na tanatuwa Vako sasa kwa nama ya mchona Usada ruka kutimba Uya tanatuwa ndi mwana kwa mandapu Uda uroisa Uda uroisa ndi ya napu Amen amen Taura kwa mazungu Kwa mazungu kwa Taura kwa mazungu Zilizi sabani mukati yati Uongu Baba wakela mazungu ya na ya tanatuwa Uongu Vako sasa kwa nama ya mchona Baba wakendo wakasa No mwe amtene ngoti ungwana ungwana pamukopa handizvo kuwepo pano penyu pana baba tofanana kubatwa nemwe amtene kuti rwendo rwatikufamba rwe spiritual rufanana kunge rwakabatanidzwa nemweya kana tisina mwe amtene hakuna rwendo rwatikufamba amen amen famba zvishoma sisi tinosha mukati yati hongu zvishai mari vasani joni ngakudzwe nokuti akamutsavano wake akamutsavano wake kunyange pakungwa uya pamukopa waine nzara kunyange pakauya pamukopa pfungwa dziri mbiri asi wakadzokera dzaanhatu dzaina dzaashanu dzaanhanhatu nekuti wakanga wasvika pamukopa amen amen kuuya kwenyu kumukopa kunoku hakusi kungomirira chete mayouth kuri kumirira kunyange Midlands ini pano hasani ndapasvika izuva rangu rekutanga kusvika pano asi ndazvitswa nekuda kuti mushumwa St Johns pakataurwa namwari wavo wakazvizva kuti ichawina global neglobal achaisa nguva nenzira dzekuti tofanira kusvika kumukopa amen amen saka imi mwe muna mukopa musazofunga kuti pamwe kuda kana kuziva asi mwari atoronga chaio kuti kana ndasvikepo pano achauya pano ende anenge asvika pano ndopaari kuyambuka nekukundira uye ndoo nzvimbo ino nedunhu rino rizve chinamato chaSt John amen amen enda ku76 Sabele sisi yasha mkati yati Uongu Hino ye mwana alishanzi mkorofika wakumi soro soro Uzokoro resishoma Wei tafashira mbili baba gweri me Uongu Hino mwana alishanzi mkorofika wakumi soro soro Iwe mwana nasuno Iwe mwana wa wepa mkoba nasi Iwe mwana wa wepa mkomana wa rumsikana Iwe mwana mkomana wa mwana msikana Iwe uchanzi mprofita iwe Atisi kungo mira chete nena we kuprofita We profit is kama profit Chuda uchitwene zini Amen, amen, amen. Kwete uchicheche inongo famba chete mango Mango reruka Kungo famba chete Anzi iwe mwana Mkomana weta msikana Uchawe profit Atisi kuda izi Uwe kuti profit or prophetess Chuda uchitwene zini Zora uchitwene zini Kutawara umu mzoromu Gamu ene zini Nekutichechile dambambo Nekuti kune kwine Kuna wana itzigira Mwini mizakari Ine mtuma senchondo pakatara 2021 Tafaronga tine declaration Ine declaring imi mipapo No pakanzi mufano tunga mira zonu Amen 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 Andisi wangu uti Zaka kundikana ni kuna uti MC Lederi Kauti mwaraka wana kuti Aisata ya kwa nanguwe Asi inina andiri kuchikira kure kuchikira imimi Amen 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 Jofana kufara kuti Izakache ito ezo zote kapi wa mkana Wukuti pani wamwe Wokengo wa sato wa barwa by then Wokengo waka miru wakuti kana angu barwa chete Chete declaration amen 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 Dati nini pani pege pasi nambo nyoro wakudai Makurea ya tetende ukao Asipe paka kumozi chete Kana wokengo wa sato wa barwa Asa wanga wazi global imusipo Zero timimi wakakosha Doza mwaka konzeri za utawanzi global Nekuti imewe muripo Amen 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 Kuwapo penyi ndo mazanzi inyi Timu senchoni Ya hapo futi Amen amen Yes Kunyange kuna matatesika mwana matri Padekana matri apano Kunyange ziviti vizi Kutelazi Zeviziko Asiso hango mira chene utimu uwepo wenyu Ndiyo wakaita uti nasunu Titiripa mkopa Nasunu timu yaka nyo timu senchoni Nasunu tinana baba mkuzewa ripa napa Amen amen Wechina wewa zile kuti kuda kana kusaruza Asi Ndiyo wakato nyoro wawo mfuti umu kuti kubereka John Mbabatidzi amen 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 ndiwo wacho iko kukule petino gona kuti mazita arimo ekare toabvisa toisa yedu nekuti ndimo wacho muripo ene shoko racho hatisikurida kune awe kure kure waya wekare kare tikuda vanhasi iwavo amen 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 ndifambiri tidzo uchidzokorora zvishoma ndiwo tipanyatsonzika kuti tine wana vari pano
Osim kanaso vende sisi mukatiati. Wongo. Yee mana gelapa mukopa nasi. Wongo. Ushan zimbora shida ogumisero sero. Okweje pa oba juzi. Porugu funga pa juzi ababa. Okure kumberi. Ando zere. Kumberi kwa kumzoro koko. Iwe ndoko uchanzi koko. Saka mana Saint John. Ati sikuda zinu zinabasa. Tirikuda zinu zobatika zizoneka. Kuto tukushikapa mba kumuona kativika ya kakataya. Kutinoto tunzinya mazizi. Mbani ya shikamba makomu yutu wanazi. Diofana kuona rino ziplazi mando zemi. Raka shika ukura kuti doto tasi ndio numorita ya nemunu yu. Ni kuti nteta kawe ndana. Zio konzerezo wani ura kuti size. Niyo zakare zo uri wewe azizo kuti zinezo pana hapa. Anzi. Amen. Those who are equal motivation, who is the answer? Kukana out of him, where may he be mastered? Second, Panama took by mastered. Wakumana Musafambe, Waskana Musafambi Zemakumbo, 5 kilometers only no abuser. Panes you from Zazipo, Pascoro, Arisireku, Rekurakuenza, Pascoro Gerquen is a gym, Roshana Gym and the Zay, your master, the Tiruna Kupo. Amen. But the church would jump to Kurapiro Jet, Piro Pano, Ukwepano. Iyo mkorone zezu, hoti yo auna, apiro apana, ukuta mire chitina kumba, uda kurura norori. Iyo ukuta mire chitina. Zine ite, nukoro na unya suta wana saka, na haka pa 76, vamo. 76 washa mkati? Wongu. Kana ukuta mire chitina wine nzara? Wongu. Uchichwa yesu wa? Wongu. Uchanzi mpana kuta wakumu sero? Wina plus maganza na nawe wa Mariga. Amen. Motivation ino dikwa kuna yoshidiki. Chola kuti atiri utikana kumba. Kumba kana data ni TV kana kusina azira uzichinji wewe. Tiri kuna kuti yo uve ipapo. Zofana kutanga newe, it should begin with you. Anzo zeri. Zofana kutanga pa uri. Kuzi kuti kuchikoro, haudikuwe nga mabuku batu exec to pass. Unopasa zeri. Hausiku mzae kuzikutuwa na grupo. Zese za harukutaro na zisa pasaiti. Saka yo unozo yona plasma. Se haibi plasma. Ino nitengwa, itishandirwa. Amen. Iko kuya kwa maita panapa, ndo kunotisi mzira ikoko. Amen. Ende isuzo vritua tada na nemi ofuti. Amen. Amen. Kana kukumotivate ya kutinezi, ni kutimine mchimo uzikete. Anzo zere. Motivation nini ka hiripo, kutata kutimini mimaka, mwaka rindi na kuhigashira. Amen. Amen. Kitu chitawe panapa. Tungu karatango isa mtipa pasaiti jeti. Mwari asikutia za mtipa urupa zaidi. Ane inao asikuona. Kana wasika panzimbo. Mfana kapukira mtuwe. Dayari ya kawana jesu pasi nazo kaitika. Ano zveni? Yes. Saka yu kana wae panu. Usatersire kuhonu kwa na wamandemu. Usatersire kuhonu kwa nini? Tersire kuhonu kwa ni murizu wano. Amen. Amen. Iwe ita zini. Zine mchende uta. Zine utishaya zake. Zirike ula mataka tarisa uku. Ngazi kuhone uti yu kuturipo. Uone kwa na jesu kuturipa naba. Iwe kwa uzovona jesu. Yeso unoite mazisa kwa anuona ere wewe anuona ere kira kuone ni kudua kuti yo Yeso wacho anuona wan amen. Haka kwira mute ee hai kuna kuburuka futi ni kuti hapana chenga kwira wangu ee uka kwira papa msoro pepepe pepiru tingana chini unotongo ona chetu watambi refuranga kutarize wewe antarize wewe Rivura atarisi wewa antarisi waka vana kumanija. Saka yu kuira pa waka kuirira. Uone kwe nanu manija wanu. Amen. Urukuite inasu wechidiki. Une inasu wechidiki. Waya panapa, waya uzotambire hii. Wakuaenda eriba position. Waperforma herze nekura kara kwa Yesu. Yesu anu kukuchenjo kachana kutarisa. Nekuti uwe wawia waka gazirira. Kuito gazira kutuone Yesu yewe. Uwa uchimuona ni mazisa kwaya. Arungo tungurunguru na kungurunguka kwa arbitra iku. Ana basi, jesa ana basa nazo. Ana utiwe endaba position.
ita zvinhu zvotadza kuti Jesu akuone. Amen, amen. Uchokorega kupedzira. Sevena sikuvacha mukati. Zvavasisanaira ndabatwa nguo yangu. Madzidzi nditaurira. Ndabatwa nguo yangu. Vama ndabatwa nguo yangu. Vadzidzi nditaurira. Zvakanaka waita basi. Zvakanaka waita basi. Dzikana 77. 77 yacho yati. Hongu. Nokuti iwe uchatungamirira pamberi pamari yemabhiza. Hongu. Kumugadzirira nzira dzake. Iwe chako iwe chawakuita hatisi kuda vanhu vanotevera. Asi kuda vanhu vanodini? Vanotungamirira. Vanotungamirira. Saint John haisi yekutungamirirwa. Haisi yekutotera mazuri. Isusu tiri wepamberi handizvo zvoga. Dzokorora vanyatso zvita zvakanaka. Kutimizve mai pano pamukopa. Hamusiri vanhu vekutera. Famba. Ibhapa kutera kumashure iwe uri pamugoba. Hongu. Nokuti zvavenda sisi mukati pako mainoti. Ehe. Nokuti iwe uchatungamirira pamberi pamari yemabhiza. Uchatungamirira chete ndozve waurira pamugoba. Chako iwe ngechekutungamira. Hausi wekutungamirwa. Famba. Vamugadzirira nzira dzake. Uchaitati une ngechekugadzira manje. Kunyange vanenge vari vadikawo. Iwe uchagadzira nzira manje. Dzekuti ende kumugoba wakomana. Petasvika kumugoba. Ngatiite kuti titengeyo. Takanzwa kuti mune motori nei. Neurongo wemine wekuti tuda chinhu chedu chemachiwechidiki handizvo zvenhu. Izvozvo kuda kweizvezvi vechidiki izvozvo hatiregi kudini. Hatiregi kusapota wesapotiwo. Kana tichiona kuti mune gwara nekuda kuti munotungamirira. Amen, amen. Amen. Treasure ndiani? Uripo here treasure iwe? Ndiwe treasure? Masimbiro uri kuti hausi kudya mari here? Kana uri treasure ndiwe kuti ndofanira kupa mari yekuti tiite zvetinofanira kuti tiite handizvo zvoga. Saizvo ndozvinotiitwa kare kati kana pastori zvati vaitiri kuti werenga kuti mari. Saka ndoda kuti kana taungana hatingoungani badzi, toungana nekusapotana. Inini pendauya pano uninvited, asi ndati handisi kuda kuinvite. Wabanga kuti kunoku hakusi kwamugoti kunoku. Ndauya pai kuSt John handizvo zvoga. Saka kuindinvita zviri kuita officialize. Asi ini ndozviziva kuti whether mandikoka hamuna pacha pacha. Amen, amen. Amen, amen. Hwaro yangu ngeyekuti chechi kuti nzii ine vanhu vechechi kuti titarise kuti inosimuka. Munofunge muripo imimi handizvo zvoga. Imimi musipo. Kunyange henyu mukasanzwa zvetiri kutaura. Asi ini chendinoita ndinoita spaction. Wedza kumba, wedza kumusha, wedza kupi. Tinge taonanawo paunenge uri tokuziva waraitiwo. Amen, amen. Tinoshandirana zvekuti tiite zviri right. Ii ndozvinodikwa kuti chechi ifambe. Amen, amen. Saka ndoda kuti Mwari wamutumwa Saint John wamabhiza ngaaramba achitipa simba rekuungana kwakadai. Mwari vanotida tose. Kuti hanzi mwari anotida ini hazvozvo ndaimbira. Ndaimbira chete kuti mwari ngaatide kuti tirege kuramba tiende pazuva. Zvendasvika apapo ndafunga kuti ndopetiri kupinda. Asi ndazoona kuti imimi muri kunoku. Saka ndauya kunoku. Amen, amen. Asi mai wishenge iri kuti tofanira kuendawo mune mvuri. There must be changes in life. Kwete kuti change for the worst. And it's not change for the best. Handizvo zvoga. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Kushandurwa takaberekwa nenzira dzakasiyana kwakasiyana mhuri dzakasiyana uyezve tinopiwa zvakasiyana. Kupiwa kwedu ikoko ngatikubatanidzei toine chinhu chimwe chete. Saka nhasi uno pangorauyiwa chete nekuberekwa tsamba yekuberekwa kwaJohani Mubhabhatidzi. Amen, amen. Asi zvati kuri kuberekwa kwemayouth emuSt John, kuberekwa kwaSt John. Kana pasina vana zvoreva kuti hapana kwetiri kuenda. Izvezvi 88 ndataura nekutangwa kwakaitwa sangano namabhiza 85 zvoreva kuti ipo pakati pedu ipapa apa pane wekunge wasavapo. Wazhinji wacho wanga wasavapo.
Amen. Saka imu kusawepo kuwepo kwenye nazunu. Ndugu waita kuti nazunu tinge taka atao nao saka nyurwezi. Nikuti makau ya. Niku wanduzi kwa makau ya nikuruma fazwa. Bukulichwa rati nina vuti. Imimi pache pemuri ipa baba. Mwere kutunga miri ya jeta. Amen. Saint John gatiwe malidas. Amen. Saint John gatiwe kekuwe wanotera. Gati ngotunga miri ya endere mberi. Kufuria mberi. Endere rambaye mchingo tembe dhana. Na globo wedu. Rambaye mchingo tembe dhana. Nima provincial leader, nima national leader edu, rambaye mchingo nima RP, nima secretaries. Kunana baba ne kunana amaye. Amen. Dino ita wish the best mayuthi edu. Zakatarwa ni mwe ya kuti mimi mchatunga mirira. Warene nguwa inu fana ukwana. Ndi tiuda kuti by then munge mane ma leadership qualities. Aneta utisondi yoi. Ze hili zo zizi. Zirambe zituwe zirwa chende rambe. Amen. Amen. Pana padai perwe wakumana wacho neka drone ka chiko tende rachet. Anu zozoka. Asa atirika drone ka nuku tende rapane wanu. A thousand. Tikadare. Tunaka drone ka tende rapane apisi pakadini. Pakazara. That's wishing for the best. Amen. Amen. Saka andiro tenda kuti zipo zirimo muzezi kutarwa na piwe wedu omrombezi. Ndino fara zikuru nchizwa mashoko yayo ekusimbidzirana nekutimbedzana basa irori uye ndio tenda kuti kuno pio muchaita kuti kana tanzi tine youth gathering nenzingatarisiri kuti pawe nevabereki vashoma vabereki ngavawandewo zvinotibatsiridza kuti wane vanhu vanovatsigira vanovakurudzira. Saka wabirika wakaita washoma zviro kuti maizi acho anoita washoma. Amen. Tikasimudza masande siku panapa munotiona akawanda pfuura kuwanda. Saka ndotenda kuti urongwa hwedu hwemangwana kana tanzi tine youth gathering haizviro kuti ye mayouth chete. Ngati emphasizei kuti kuungana kwedu kuungana kwekuti basa iro riendere mberi. Wabereki vanofanira kunge varipo tichiona kuti vana vedu vari kufamba sei nemiwo zvakare vana. Ngatitarisei kuti kana shoko irori richiparidzwa riri kupinda muropa redu nekuda kwekuti tisu vanotungamira mangwana. Amen. Ndokutenda zvikuru vaitako nekuverenga kwakanaka. Ndoda kutenda zvikuru nemukana nenguva itatenderwa kuno kumukopa. Ndotenda kuti kuungana ikoko kusave kwanhasi koga asi kwese mumaprovinces anenge arongwa zvinge zviri pakalenda zvisiri pakalenda zvitinoita kuona zvadaidzirwa chete. Ngatiuyei chimhanya. Hazvinei kuti pane pasina kudya kuripo. Ndofunga manzwa baba mutungamiri vataura kuti wekungwanzi 21 days zvaisamboremera. Izvezvi mumwe anobva ati ndarwara nekuda kwekuti pane munamato unoda kubatwa. Hakusi kuti taigona asi wekungoitiwo nefie nekuti izvi ndikazviita izvi. Asi hatinoda kuti imimi murarame nefie. Ukauya kuchecho uchiti ndakanzi ndine chika cherufu zvireva kuti panapa uri kungoona chika cherufu. Tinoda kuti uuye usina chika cherufu mauri. Uya uine pfungwa dzekuti ndinoda kuti chechi iendere mberi. Handigoni neSt John. Amen. St John yacho ngeyangu. Amen. Ndinotenda zvikuru netimu yenyu. Ndafarira kuti rwendo rwatiri kufamba rwendo rwemweya asi tiina mutumwa St John. Mutumwa St John woye. Woye. Tiina St John woye. Woye. Mutumwa St John woye. Woye. Ndinoda kutendai global mazviti aine kundisimudza nekundipa mukana. Mwari wa mabhiza wakuitirai zvakanaka. Imi mayouth itirwai zvakanaka. Vabereki muri pano itirwai zvakanaka. St John yese pasi rose mativi mana itirwai zvakanaka. Chechi inofanira kupfuura mberi iwe chechi imwe chete yechipostori. Amen. Handi manzwa zvindataura. Iwe chechi imwe chete yechipostori. Tsarangurudze tina dzoedze kuti dzichawerengwa chechi. Dzichawerengwa chechi kwetiri kuenda dzemweya. Amen. I thank you so much mazviita yenyu. Thank you.